Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Sure. Aya, zvinokudzwa. Imi mamona uyauya. Ndimi wekupimi. Iwe uchauraisa vana vevanhu. Dombo chavo. All right, ndakuziva. Uchauraisa vana vevanhu. Neiko chakapi. Aizve. Vanhu vanenge vada kukuona. Indei handei unotirapisa, handei unotirapisa. Wakomana wakafanana nekuti pamusha mai vakarwarirwa nemwana. Mwana anenge achiti mubereki ndiye achanondirapisa. Zvakafananiwo. Unochenza mubereki achandirapisa chete. Ati ukaramba kana ukanonga mwana anoramba achirwara achichema. Ndirapise kani gumbo rangu rarwadza. Mai ava vanga vachimuchemera saka ndati auya mambo amamuonera. Aya, vandiona. Wabvunzeti mai ava vauya nguva vezvonga vari kupi? Mauya nguva? Ndakwira nemafu 3. Wabvunzei kuti vazosvika pano nguva yavanga vakagara? Hamuna kuona fanyanyi pandakusenderai maresults yemusikana uya wegrade 7. Handisatatarisa ini zvakawandisa ndakatokupa ifana yacho munoteerambo kana nini? Kuti vanga varipi? Saka ndasvika kunoku ndadzika mutaundi kuma 2:05 ndobva ndadzika apo na5:10. Ndobva ndabvunza baba ari patakishop yokutanga. Saka ndikati ka10 cents kasara mufoni mangu because ndakazotambura kutsvaga mari. Ndikati since inini ndawana $3 kuti ikwane $5, chirege ndisungirire ndirege kumhanya kuti nditenge airtime. Ndinogona kuzotoita dambudziko. Ndanzi futi hakusi kuno. Saka ndasvika patakishop iri pamusoro zvikanzi road yokutanga imba yechinhamba 2. Saka ndawana musikana werupo achipedza kutsvaira pane mabhenji. Sorry seko. Ndobva ndasvika ndobva ndavhura ndobva ndagara. Musikana wekudanga atopedza basa remumba ndobva abuda. Angonditi nhasi havashandiri. Iwe uri kunyepa. Ndatomuitira hashandi uri kunyepa. Zvikanzi zveshuwa nhasi havashandiri. Ndikati ndepasekuru shumba. Ndopazonditi hapasipo. Ndobva ndabuda gate. Ndichimbobuda gate ndobva ndafona. Saka 10 cents yaiya kurumidza kunopera. Ndobva ndanzi kuno kumakata. Ndobva ndangototi ma8 ari kutangira uku. Handina kumbotora nguva ndabva ndakurumidza kusvika panapo. Saka izvozvi panaa ndakagara apa ndikati handichatomwi piritsi reBP. Saka ndakagara mukicheni umu ndapuwa tii. Naita basa sekuru. Ndapuwa tii ndotenda. Hazvina kuipa. Asi ndiri kuti kana muchifamba fambai muchiziva kwamuri kuenda. Handizvo. Ndoimba vazukuru vazhinji chisu vanenge vachichiziva. Vazukuru vazhinji sekuru vanoimba kuti fesi vanenge vachiziva. Inini chandidaro ndinoziva nemotikari ine mufananidzo wenyu. Saka inini pfungwa dzangu handichati pfungwa dzangu inini dzangu ndida mbuya pamwe sezvo iri weekend vakabuda nemotikari. Ifungwa dzangu kwete kuti ndangoti mbuya pfungwa dzangu motikari yavo ine mufananidzo isipo vakabuda nemotikari. Vanosvika nhasi handibvi pano vanosvika. Saka ndisingazivi kuti ndatorezva. Aiva zvinonzi nguva kufamba kwakanaka. Asi mukufamba unosangana nezvakawanda. Ndogona kuti fambai kubva pano kusvika pamirapo. Unosangana nezvakawanda nzira yese kubva apo kusvika pamirapo. Handizvo zvakanaka zvakadaro.
Muchemberi. Mutupondeani. Wachira. Muri achira. Aiwa zvindu kwatakatumburwa ikoko. Achira. Mukati medzinza rekwenyu ramakaberekwa. Mune mhepo isingadi kuti mubate chakanaka mukati memanjire ekwenyu. Mukanga muchida kubata chakanaka mukati memaoko ekwenyu chinoparara pachinoita hapana kana pachinoenda hapana. Mukada kuti imi mugadzirise upenyu muchiti munohugona, vari kurondana neupenyu hwenyu kwamunoenda hapana. Mune jambo rimwe nekupomerwa nemhaka dzimwe dzamunenge musina kupara. Pamusoro ichangamira shava tokumbira kuti mudaire zvine muromo ndounodaira hongu kwete zvinonzwika. Nditombomhoma sezi ndogona kutanga zviya zvandamboita zvinonzwika. Mukaisa pfuma mukati memanje ekwenyu, inosimuka dambudziko rinoita kuti pfuma iyo iparare, chainosvika hapana. Makamborarama upenyu hwakanakisa nerimwe remakore mukachengeta mhuri dzekwenyu, nevatorwa nevatorwa. Asi nhasi uno hakuna wakuchachemera dambudziko iroro nhasi, nekuti dzinza renyu raane mupatso maakusembewa mukati memusha wekwenyu. Mukati mugadzirise upenyu hwenyu hwamunoda imimi, hakuna kwamuri kuenda nekuti kune mapfuma ari kusimudzwa kubva mukati memusha wekwenyu. Uyezve hamutenderwi kuti mupinde mumba inoita chin'ai muchembera murimo, nekuti vakuru vekwenyu vane magadziriro avakaita mukati memusha. Hongu makaberekwa maberekerwe enyu amakaita anenge rumwoko rumwe. Handisi kuona kubatana kumusha ekwenyu kuti uyu mwana wani, uyu mwana wani, uyu mwana wani. Zvine mhinga dzekuti uyu ane mwana wake, uyu akazotora mumwe mwana, uyu akazobereka mumwe mwana, uyu akazobereka mwana. Asi pachenyu mega hamugoni kuwirirana. Asi mhingiridzo iripo pamberi peupenyu hwenyu ndeyokuti hamuna kwamunosvika, hamuna kwamuri kuenda, muramba muitenderera. Dambudziko zhinji riri pamusha penyu nderekukuwadzana kwevapenyu. Ko imi munosvika mukurama wabereki munovaramwiri. Aizvi handiti kana mumusha wabereki vakafa munosara vabereki varimo, munovaramwiri. Vane vachidei taurisa yachira imi hamuiwana. Zvinoreva here kuti kana munhu achinge akabereka mwana, kana ari murombo hatambiriki mukati memusha? taurisa yachira. Zvino iwe mugwere wangu rekani kutsanangurire ndichiti, masango ako pari zvino matema. Chokwadi wakamboita munhu aiverengwa nevamwe, asi pari zvino hakuna kwauchaverengeka. Iwe ndiwo wava munhu wekutanga nekupedzisira. Mhaka nekuti uri kukuturirwa mhepo dzese nekuti hauna bvuri rinokuchengeta. Kana chichakufupamira hapana, wagomba remarara. Ada kurasira tsvina dzake anoyachirasira pauri, ada kutumira mhepo dzake anoyachitumira pauri. Kuti unditsvagirewo kuti nhai vedu veindoraramawo sechero udze munhu dambudziko, hakuna achakumirira nedambudziko rako iroro. Zvakungodzi musiyei akadaro achienda nemhepo. Mhaka nekuti hatingamutariri uyu takapedza naye nezvake kare. Uri mushandiswi wezvinhu zvaishandiswa mukati medzinza rekwako mukati memusha wako. Ende uyezve hausi wega unoshandiswa mukati memusha iwoyo. Vazhinji vari kushandiswa rudzi rwakadaro mukati meupenyu, vachishayiwa zive kuti ona ngepi woita ripi. Chipo chese chakapera kubvutiwa mwako wangu waiwe. Apa unoda kuzviuraya, unoda kuzviurayira ichi dambudziko ranyaka. Unoda kuzviurayira chinyi? Nyangwe zvikanzi dambudziko rauya nemuto upi, unoda kuzviurayira chi?
Zvino vana ava ndichitaridza havasi vabva mudumbu rako. Iri dumbu rako rinondiratidza kuti hauna kusvina vana vazhinji. Chini? Saka vana vako ava ndo vari kuda kudini aiwana? Mai vake vari kuSouth ari kutotambura kuti auye kuno. Ani? Munin'ina wangu ane vana vandiri kugara navo. Ndo waita sei vanevo? Ndiye ane vana vandiri kugara navo. Saka iwe uda kuzviuraya pamusoro pevana here kana uda kuzviuraya pamusoro pe? Kutoti ndodii ndine musikana muhombe akadzidza grade 7 kaviri. Grade 6 kaviri. Izvezvi ndopazotonyora. Ndatosara nechikwereti $20 kuchikoro kwacho kuti ndigonopuwa chipepa chemarizau dzake. Saka uri kuedza kundikurukurira kuti iwe dambudziko revana ava ndo rakuremera. Nyasondisana ngwira ndizvo. Zvese dambudziko revana ini ndandati mai vacho sinzi ezvinofoni handichamubati uri kuSouth. Ndakambotaura namukoma Robert. Mukoma Robert vakatombotaura naye munin'ina wangu. Ndobva zvino hapasisina pekuti ndichamubata foni haichaiti sekuru. Saka nyaya yangu ndeyekuti dai Mwari angandibvuriravo ndawana basa ndakwanisa kuindisa vana ava kuchikoro nekubhadharawo pandinogara. Chete sekuru. Vana amai vapenyu vasiri kuchoka vanhu. Voturira iwe nhamo nematambudziko. Kuti uite sei? Handisivi. Makanga matenderana kuti kana uchichengeta vana zvofamba sei? Pekutanga akamboti asisi ndinokudetserai. Ini ndikatoregedza basa randaitoshanda zvakanaka. Ndokuya ndokugara kuno nevana. Tichitombokomuniketa zvakanaka tichitaurirana achiti asisi ndichakudetseraiwo pavana vangu school fees. Mari yekumabharabhadzo. Akapedzisira achingoti handishandi. Mukoma Robert vakatombotaura naye. Ndikati mwana mengu ndikaona chandinowana ndichaita kuti ndouya ndokutora here kana kuti ndobhadhara bhazi uye. Saka nyangwe ndikauya zvakangofanana. Saka iwepo waida kuzviuraya waiti vana ava vanosara vachimbidzwa naye. Ndenda kupererwa kutogumikwa nokufunga. Unopererwa nekufunga kuti uzviuraye. Vamwe vanhu vakuchembera upenyu kwarizvi. Vamwe vanhu vakutanga vachadya mishonga iyi kashanu pazuva iyi kuti vaone kupona. Handidi kumbonzwa zvangu mutemo kuti unoda kuzviuraya kana uda kuzviuraya. Ivo wadinitaurayako zvino nditsvake gavi. Gavi chaivo. I think Mwari wakawa munamato yangu. Ndofunga Mwari wakawa munamato yangu. Kozi paripo pandakaita 3 days. Mazuva matatu. Ndichitsanya ndichienda kugomo. Paakapera mazuva matatu aya. Ndo pandakangogara 2 days. Ndobva mazuva maviri. Ndo pandakazoona ndateisirwa message. Ndaisirwa tsamba. Saka ndakawa kusununguka kuwa kuvhurika. Avatendi baba. Ndokutenda isoko. Nditendeko. Ndotenda mudzimu naMwari. Ndokutenda. Mudzimu naMwari handizvo zvose havabati chimbiro. Ini ungani pachimbiro pano kuchishandisa. Kana kundipayo mazino ako auri kushandisa yari umashandisa chi. Ndingasamapunza pano ukawana usisina chekushandisa. Iyo mizimu yacho inotonyeverawo kuti iwe kune mwana uyo wotoziya vamwe wobva wananga paari uyo wamununura uyo wamununura uyo uyu vamuchazongonzwa kuti muzukuru haana kutitsvaka iyo asisiko iyeyo usafa wakazviuraya muzukuru. Handidi kunzwa dambudziko rekuti anzi wazviuraya. Hakuna chisingaperi. Izvezvi ndakati ndawana basa kuti ndibvepo ndine umwe mwana mudiki ane 4 years. Saka kuti
basa iroro randakawana ndere $30 pamwedzi. $30. Ibasa rei? Rekusara nemwana. Saka ndakangoti zviri nani pane kungogara. Zvitori nani. Harisi basa mwana. Hapana zvokuita. Hauna basa. Pari zvino zvinani kuti kuti sekuru handishandi. Handikoni kukunyepera. $30 pamwedzi. Harisi basa mwana. Handikoni kukunyepera sekuru. Kuita harisi basa mzukuru. Harisi basa mzukuru. Vana ndo vari kundiwisa urombo. Izvezvi ndaisira maresults ake akapasa sekuru. Akapasa mune grade 7. Kurikugwadziwa. Akaita mainitsi mangani? 17. Pasa. Chekushaita nawo hapana. Nzvimbo ndakatoriwana saka ndaona kuti mwana agare neni. Nzvimbo ndakaiwana akati 250. Chidamu. Saka ndakati ndikangowana basa gara nichinamata chitaura mukomaro pasi Mwari ngangokuvhurira ivo tionewo. Chiregerei kuchema hapana chisinga. Dzimweni dzenguva Mwari nemadzimu vane chinango. Zvinoita kuti tisangane kudaiwo. Hapana anochiziva. Tichabatsiridzana nenzira dzakawanda kuti mukone kuyambuka. Muri kubanzwa. Chandisingade kuti musvike pakuzvipfudza. Regai kusvika mukuzvipfudza. Ini semudzimu ndinenge ndichinzwa chero ndirini ndinokubatsirai. Asi nedzimwe dzemadzudzu unotoona kuti apa idzudzu iri. Handimunorinzwa. Ndichazivawo zvekusesekedzawo ndichabatsira nawo ipapo. Tiri kufamba zvakanaka. Hakuna munhu anozviuraya. Upenyu unofamba. Chisi hachieri musi wacharimwa. Asi chiri chinoira. Chisi chinoira asi hachieri musi wachadii. Hacharimwa sekuru. Asi chinodini? Chinoera zvacho. Chinoera. Sekuru ndakasimba. Ndoda kutokwira nemigomo iyi. Handiri kutoenda zvangu musi wemugovera. Handikusiyi. Kana mukataura kuti sekuru handina pfuma yekusvika ikoko. Unosvika pano. Zvinoziva zvokuita. Tozogara pasi. Ine zvinhu zvangu unoda kuzviita sokuti. Ndiro chakanaka. Nerimwe rezuva muzotenda kuti hai murume uyu andopenga anonzi sokouya. Asi haapengi. Inhaurwa dzekutakura dambudziko remumwe nemumwe nemumwe nemumwe. Asi iye mukati mekurarama kwake ane zvokuita zvizhinji. Ndiro tatekuru. Zvaanoda kutekaizawo. Ndiro chakanaka. Asi anotakurawo nhamo dzevamwe achiti regai ndisesedzei. Regai ndisesedzei. Ndiro chakanaka. Iye dai Mwari nevadzimu vamutungamirira. Makare mishando raanoita iro achisesekedza iwe unomuna asvika ndau yasekuru. Aiwa chido. Ndiro chakanaka. Munoziva kuti unogona kuti munhu ndokupa makwati akazara ndiwe. Asi munhu akashaya chido. Hakuna. Handizvo. Ndiro tatekuru. Inini Robert ndotomuda. Yakajeka tatekuru. Ameno vasingamudi vanopanga kuti havamudi. Nevanopanga kuti haaiti zvakanaka. Inini ndinomuda kusvika amen. Ndiro chakanaka. Ndinomuda. Ndiro chakanaka. Inini ndinomuda. Ndiro akuru. Kutoripanga kuti vazvizive. Hongo akuru. Vazvinzwe. Hongo akuru. Ndo zvandiri kuriva. Ini ndomudini. Munomuda chakanaka. Anomuona asingamudi ndiyo ngasamuda. Ndiro. Ini ndinomuda. Hongo.
ari kuyambutsa vana vepasichigare vaniri kuona ndichitoziva kuti akauya nemwana uyo achipinga, akauya nemwana asina basa, akauya nemwana asina bereko, akauya nemwana asina chakati, asina nhasi vana iva vanazvo. Kusatenda kutadza nebhoni dzavo, kusadzokera kwavanenge vabva nako iko kutadza nebhoni dzavo kuzviitisa. Ini ndotomuda vanoona kushata kwake ngavakudini. Inini kana ndisa ndaona kuipa kwake ndichakuonawo nerimwe neguri. Ini ndomuda asingamudi ngaone kuita. Inini kana asingamudewo inini havachandiona ndichadiwa. Ndikurevesa ndokutaura pachikuruka. Vanhu vese varikutaura izvo vari kuzvinzwa. Asingamudi kana ari kuzviona kuti zvakaipa kwani. Ndizvo. Ini ndamuwenga. Ini ndotomudira nekuti ndo ndichiona vana vachiyambuka. Ndichiita basa raanenge ati sekuru basa iri. Ende ndinorirwa nemiri. Kusadzokera kwaari vana vachitenda kutadza nebhoni kwavo. Mwana agarika zvino ati mbwembwembwe zvino. Ninge uchaziva? Uchaziva sekuru. Kana iyeyo unenge mukuru wangu musono wakubirwa chiguruguru chikadzoka. Handakazoita zvokubvunza kutaura dzimwe nyaya. Kuti kwaiwe chiguruguru chakadzoka chakadzaka sekuru. Ini ndimomirira kubvunza. Handizvo. Waakuda kundituma rimwe dambudziko. Asi rimwe matambudziko ese akapera. Ndozvinoita vapenyu. Mwanangu usaneseke. Chisingaperi chinodini? Chinoshura. Ndichakuyambutsa. Kana paine pandakusiyira wondibvunza. Paukama hwako apa ngeni ndisina kutaura kuti ngavauye. Ndokuziva kuti haukakwanisi. Siya vakadaro. Ini ndichadzorera kwazvinobva. Kwanzi nasekuru paukama hwenyu sisiyai makadaro. Nokuti sekuru vanoziva kuti imi hamuvakwanise. Asi sekuru vachadzosera. Iya inonzi go back to sender. Kuri kubva zvinhu zviri kukutambudzai izvi. Sekuru ndokwavachangozvidzoserawo. Moona kuti chamupa mari. Moona kuti iko zvino chasvikomba mari. Arwadziwa anzwa kuti zvinoita sei zvaari kukuita izvozvi. Ngenye ndisina kunyatsoita kakududzira. Charwadza sekuru ndechekuti sei vasina kududza kuti ndinhingi nekuti munoswera makunetsana. Ini ndichaziva zvokutaura mbai zvokuti muite. Sekuru vachazoziva zvokutaura kwamuri nekufamba kwenguva zvokuti imi muite chete. Utende mudzimu yako nevamwari vaunonamata mwanangu. Ndava nekuti vakuyambutsa munzira zhinji. Chero isina chandandida kupa. Vakadzokera mumugwagwa. Ndapira 50 cents ndakaburusimba kuya Cliff. Ndaimbowa ndichikuwa spirit yangu chinonzati. Ndakofisipa kumarobot. Pamazotaura zvekufa. Ndikadzokera munzira kudzokera back to Lomboshavu. Ndikadzipeta ndiite zvekunamata. Ndokuti kumarobot ndokuti handisivi. Handisivi kuti ndokutendesa. Handisivi kuti nditenderewa. Kwaitendai sokwa. Aiwa soko. Kutendwa. Nemwera shava. Vakauya pandinogara sekuru. Handisivi. Ndaitova zvinhu ndakapera kutengesa firiji. Ndotichirega nditengese mafriziti. Ndotengawo kana marasheni ndichitengesawo madhola ndichirarama nevana. Chakakuti gasi chero mukava handi makambouya ndikakuudzai futi mukomarobati. Zvakangonyara sekuru. Chinochengeta chando sekuru chakangonyarara. Vakamboti chiregai vachitengesa vachihwengesa izvi zvinonwiwa nevana zvinotonhorera. Saka chinochengeta chando chisekuru chakangonyarara.
ndokudana mukoma Robert ndokuya ndokuzvionawo pamumba pavo kuti ndochimiro ndochimiro chiripo changamira mwana kugara zvakanaka. ndiro tateguru. Zvinokudzwa muzukuru wakuru wanditi simuka chaiko zvinokutama. Vakuru vanoti chinobhuruka chinomhara muchemberi. Hakuna chisingaperi. Kwanza hakuna chisingapere nasekuru. Uchazosekererawo matama chaiwo tikaona. Muchazosekererawo sekuru vakaona matama enyu chaiwo. Dambudziko iri chisiyirawo ndi matakuro matambudziko. Kwanza nasekuru vachada kumatakuro vakateererawo matambudziko aya. Vanomatakurawo. Kune vakateererawo ndiro tate. Vachada kubatsirawo mukadzi uyu. Ini ndichabatsira nepandinogona. Kune vachada kubatsirawo panhaurirwa dzake dzaari kukurukura. Aiwa vanotakurawo. Indotakurawo pangu. Inotakura pawo. Atari mugamuchitsana. Aiwa ndiro tate. Vanoda kutakurawo dambudziko. Vanotakura. Asi ini rangu iri rekubatsira iyi. Hawa ndinotakura zvangu. Iro mutoro wangu. Asi vachada kubatsira panyama. Havarambidzi kumubatsira mukadzi uyu. Ari kutambudzika. Kamba ari kuti ane vana vaakangosiyirwa nemunhu akapata musha. Vasingafundi. Vada kufundiswa. Iye haashandi. Basa raanoshanda anotapira 30. Kuti achagona kurera vana ava kana kuvasimudza kuenda mberi. Hapana. Zvino hakurambidzwa nerikoko. Wokudini? Ini pandichabatsira napo ina ndipataurira nsekuru shumba vaya vakudada. Hakuiti. Handizvo. Anoda kudini kupa hake kuchengeta nekubatsira haizi mhosva. Nedzimweni dzenguva Mwari nevadzimu vanokukomborera. Pane ndarera ndasiya here? Kwanzi pane zvasiyiwa here nasekuru kutaurwa? Hakuona ndakunyamborera Mwari. Mukange maona sekuru vakutaura zvavo nyambo vanenge vasakura nekuzunza vapedza. Asi kana paine chakuda kukurukura. Kurukura ipapa. Asi kana mimine chamunoda kutaura taurai ipapa zvibva zvapera. Ndongoma Robert ngava ndipo basa rekutsvaira kuofisi kwavo. Vana ofisi kutaundi. Taurira nyika yese. Pamwe Robert haanawo pamwe haana. Saka chibva wataurira nyika yese izvo zvavakuda. Kuda basa. Handisisimbe ndakatosimba ndinoshanda mukoma Robert. Batsirai mumwe wenyu zvandinokuudza. Ndiro kwanzi nasekuru. Pari zvino chitotaurirai kutaura kwamuri kuita uku. Taurai minenzwi muri kutotaurira nyika yese. Dzimweni dzenguva mukoma Robert vamakatarisana nawo vanogona kunge vasina. Asi kuine uyu anokwanisa kukubatsirai. Saka taurai muchitaurisa. Kupai basa ramuri kuda. Kupai basa ramunenge muchida. Handisarudzi chero rekurera vana but ndine vana vandogara navo. Ndichida kushanda ndichidzokera kuvana kumba. Asi muri kuda basa. Ndiri kuda basa. Nanditika. Ndinozvinzwa murezi. Vari kuda basa, achera vari kuda basa, asi pari zvino vane mhuri yavanochengeta. Saka vanoda mushando wokuti kana vashandawo vodzokera kudumba kumba vachinoona mhuri yavanenge vasiya. Asi basa vari kurida uye havasarudze basa kuti vanoda basa iri. Vanoda basa chero ravanenge vawaniswa. Ayo, zvinokudzwa. Vazhinji vose vane vachikunzwai muchikumbira basa handizvo Robert. Ndizvozvo. Asi vasanangura vamwe vakazvinzwa mashandira uite. Aya ndizvozvo sekutaura kuti achangamire kuti mashoko enyu amataura aya shoko rine simba. Shwiro yenyu nekutaura kwamaita kuti aiwa ini ndinoshanda. Vari kuteerera vari kunzwawo vane mukana iyoyo. Zvichida vamwe vari kutoshaya munhu akavimbika. Anogona kuzogara pabasa kana achinge aita apiwa. Anogona kutambirawo chichemo chenyu. Hatidi baba chete. Hatidi baba chete. Voya anonjepera kukupai basa nevanovimbisa. Aiwa kana uchida kuvimbisa chimbomira kutaura. Kana zvaita uzoti ndipei nhamba dzamai vai vai. Kwaita basa kana
Alright, imimiwo pamba penyu pamugere ndakuzwa muchiti maibvoda kutengesa zvimwe zvinhu zvazvazinda nepamwe tisingatarise zvekuenda kubasa zvimwe zvamungade kuita muri pamba penyu zvamunofungidza kuti zvinogona kuvigirai chouviri ndezvipi? Ndikawana mari yekudirisa gasi rakanzi 60 kana 55 ndinokwanisa kutengesa kana kuhodhawo marasheni nekutenga huku ndichiita mapisi ndichitengesa ndokwanisa kutengesa hangu ndiripo. Kuchengeta huku kwachamugoni ndinogona saka taurai zvamunogona ndozvatakunzwa pano. Ndinogona chero kuchengeta huku ndinogona mavheji atoripo ndinorima nemvura yemumugodhi ndinotodhonza tambo ndega ndichitotengesawo mudhora ndowanawo mari yekutengawo ufu nevana. Hamuzezi basa chero basa munoda. Alright, ndazvinzwa zvandichaita ndezvekuti ndichaisa nhamba dzenyu dzerunhare ipapa kuti kana paine ane dambudziko riri anokwanisa kubatsira mai ava dambudziko ravainaro ngaite se ngaatambanudzeuchi ruoko rwake handiti ana sekuru vobata kumatare ana sekuru vobata kumatare vachibvisawo mweya yakaipa vamwe vachibatsirawo nemushuviro yenyu handiti Natenda muzukuru ndinoimba vazukuru vangu ava vachakubatsirawo ini ndichikubatsirawo pangu iwewe uchibatsirwawo nevamwe ini ndichabata pangu iwe ubata pani vamwe ubata pavo. Ndapota muzukuru handiri kunyadziswa nekuti kune vamwe vane mwoyo munyoro zvokwadi nekuti vanogona kuyambutsa chero nenherera. Zvinonzi nherera zvichengete pawawana akubatsira nherera zvidini zvichengete mangwana zvinodini zvinokuyambutsa zvinonaka. Chatinosvika isu inzira inenge yakaipa asi ndinoda chinhu chakanaka chekuti chero nemangwana ndinodada nazvo iwe ugodadawo kuti akomana Robert akandiitira chinhu chakanaka handizvo ndiomanaka atinochemera chiti ndichasusikidzawo pandinosusukidza vamwe vachisusukidzawo pavanodini pavanogona navo. Saka pazuva ranhasi kana uine mubvunzo unongopa mubvunzo wako asi kana usina hako mubvunzo aiwa ndoti ngaisiye matambo asi muchiri pano zvinyu. Kwanzi nasekuru pari zvino kana mine chekuvabvunza munokwanisa kubvunza sekuru asi kana musina zvenyu mubvunzo sekuru vari kuti aiwa matama ava aperera ipapo asi hamuna kwamuri kuenda muchagara zvenyu panze apa kuti mubatsirwe nasekuru vakwanise kukuyambutsai. Asi sekuru vari kukumbira kuruzhinji vanzwa kuchema kwenyu nechikumbiro chenyu chebasa. Sekuru vari kuti ivo vachaita basa ravo rekuti zvinhu upenyu hwekutambanukirei asi kune avo vakatambanukirwawo neruoko rwokupa neruoko rwokuti vakuwanisewo mushando aiwa ngavaite zvavo kune vese vachateerera. Saka uyu munin'ina makapedzera kutaura naye rini? Ndatova nenguva mwedzi uyoyo watabuda uyu wava wechitu mukatumira meseji akatombotaura nemi futi ine ndikatombozama kutaura neni kwaane nguva paakataura neni ndimuti dai wakwanisa nedambudziko rawinaro wauya kuno tinodetsa vanhu variko kuwazanu vanenge vachiti vanoda kubatsirwa voti havana mari yekuuya kuno havana miraitipedze havana mari yematare havana zvakare mari yekuti vatumirwe mushonga. Saka ndizoti inini vanengada kuti ndivabatsirise ndodambudziko senge rakati nemunina wenyu. Mari yebhazi yekuti auye kuno kuzobatsirwa nasekuru haana. Mari yedare yekuti auye kuno kuzobatsirwa nasekuru haana. Mari yekuti oraiti chitumira mari kuna sekuru wongotumirwa mushonga kuti ubatsirike haana. Oti mukoma Robert ndibatsire ndobatsira sei ipapo ndanita nazvinhu ipapo musekuru namukoma Robert kuti ndizoita tekiteki
ndiye akandipinza muchikwereti che20 yakasara yechikoro, 20 echikoro, because ndakanda busy kutsvaga airtime. Ndikaenda mari chondotenga airtime ndomutsvaga ndichimunyengetedza kuti akauya togona kuonera pamwe chete pavana nedambudziko raakatakura iye. Saka ndakazonoti no, nekufungawo semunhu mukuru ini bheta ndiite zvevana, because uyu musikana already ane 15 years. Ndandawa nekumudzokorosesa mumagrade 7. Saka ndakati bheta nditi hangu zvevana vaende kuchikoro, pavana vechikoro apa. Aiwa. Aisimunge zvayo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV